Hey, how are you people? Say, muito boa here. Say, nasina pandaisa foni yangu pakata kuri number 2 opposite pedu pari kuridzwa maziredhiyo. Hope muri kundinzwa zvakanaka because ndabairira maearphones handisi kuziva futi kuti pandairongedza kauyu kangu kemunzeve kandaifanira kutaura kuti munzeve umu ndakakaisa mubhegi handichazivi kana kutotarisa futi because panext pedu paopposite neni pari kuridzwa maziredhiyo guys, pari kuridzwa maziredhiyo goveraka asi kune halloween futi kunoko. Vanoita zvehalloween ndofunga kuma-european countries vanzwa kuno kune halloween guys. Muri sei guys, how you? Handisi kutombokwanisa kupinda because foni iri kure neni. Ndakuda kutotarisa palaptop pakatoni ndikwanisa kupinda aipinda or not. Oh, why? Jesus, chinchechatanga futi. Why are you doing this to me? Muri bo here, muri banya here, chinaka Tracy, I see you faith pagwaungana uri sei nyaradzo but yo Leslie nomeita mangwani, how are you lokedi yechidinga zviri sei lokedi yechabunga Henry kuri sei koko, how are you doing kuri sei kwamuri guys? Maneighbors angu afunga kubadza radio exactly time yandakafanira kutanga live ndopawatanga kuridza madhindindi. Can you imagine? Is this plausible? Time isi masikati angu asingaridzi radio akutanga kuridze izvi ndikwadza vanhu yavo muri sei. Happy weekend by the way. Kuri sei kwamuri look, I think futi light dzakanyanya kunditocha pamwe uku because handakugara ukoko ndatobva ukoko kuzwa kusvika futi noise pandandakagera aisi pamwe isizini yekuti face yangu inenge yakuluka sleepy guys. Achazivo guys, maybe it's the season yekuti face yangu it starts to look like inoda kuvata, handichazivi. Nometa mangwani zviri sei. Nakusvika ndoda kuvata, unovata sei guys? I hope haisi kunzwika panapa music iyoyo guys. Ndakaita kuisa ma-earphones ndakaita kuprotecta kudaiwo sokuti mahuri angu ngaangoenda direct up pama-earphones papapa ende ndokunyatsa kuridza kusvika pekupedzesera chaiko aiye tange zvechifinhu kudaro. Ndakambokudza here guys, vanhu kuno kundasana mbavaona vachigwa taiziva kuti vanhu vekuzimbabwe kana vakadhakwa vanoita noise yakaita sei. It was our first time kuvaona vachirwa ini mozwa kana nditi opposite ka, asi kureva opposite yekuti yedu yekugeto yekuti unotoona mwana achidaba, sva opposite yekuti unoti imi pamurika kototava dzimwe dzimba kwota road kwota kuti dzimwe dzimba kwasai dzimba futi, asi munongoona zvikuitika guys. Imba kusaka poti 1 2 road 3 4 raini ravariyoro Jesus.
handi kureva nhema. Musuwo pakaita noise ngeri serious zvokuti even vanhu vemuroo number 3 vakabuda vakapfeka tumavhesi vaida kuona kuti chichiitika. Munhu wese kana nembwa dzakahukura asi noise ada kurwa. Ende kana vaita hasha hadzikondoreki hasha dzavo dzekunoka. Hasha dzavo dziri too serious mai mwana. Vanotanga kutaura vakati why? Vachipopota handiti kwadi unonzi yai wana kutonijarawo kati zvakati topedzana nhazi topedzana soboiti. Iwo manje vanopopota vachiti why izvona vachida kuti hai why ndizvo zvaunenge uchingonzwa chiti haunesi kuti vanenge vachipopotana vachichibva vanenge vachipita zvekuti why haina why akatozotaingonzwa kana vaderoka havatandi kurovera futi madhoo. Vanorovera madhoo vachidana apa anenge achipindira wachoka anenge achipindira zviso sengoti ananana vapindira nevachita matauriro avanenge haitoni ngekuti alaiwa ya saka matoni avo akati akakwira kudaro vachitotaura saka achipindira ngeti no mapenai ndokuti no problem. Uyu adhakwa uyo anenge achiita kuskima achipopota zvamaipopota izvezvi. Musiwo handi kukangamwa because my first time kuwitnessa typhoid handanga kuzoona vachidzoserana kudaiwo so handanga kuzoona asi vhembo ndakaona newe andaikudza tuk driver wangu kuti ane hasha futi ndiye mumwe anofanira ari very short tempered. Yeah. Tokuzokudzai chero joni zviri sei Veronica mutsvavire zviri sei tinashe nemachena sei simukai chamunorwa kuri sei. Ndinototera kuti ndinzwa kuti vapedza here noise yavo ndibvise maearphones zviri kundiitira weird. Hamuna kuti muri kunzwa mushe here. Waona mani pane shabhini actually pandiri kureva kuti paopposite vanenge vane kashabhini kavainako saka vanhu vanoenda ipapo munongozwa kana pari pashabhini kuti vanhu vanoenda pavanenge vakaita sei. Saka anenge ari ma1 guys. Hayai kuti pese even ndingongoda kutanga utakurekodha tumaskitu tuya vamwana kuti vangongodandaura ka unovaita sei nothing. You cannot do anything. I remember like ndosaka vanhu kunoku vachinzi havanyanyi kuekera ndichipa musanditanga kukudza nyaya yangu yanhasi yangu flag yekunoku even tutikitiki tukadai. I remember takambopuwa tumaflag tapuwa tumaflag kuti guys ini ndanyara ndobva ndatora kaflag hande flag inofanira kumira yakadaiwo so yomira yakadai kachirembera kudai kachipepereka. Haufaniri kudaiwo so kuchidzikisa pasi kana kungochitasa pasi kana kungodaiwo so haufaniri kudero kutongodai haufaniri kudero. Flag iyoyo is supposed to do like this pese even if stanza yako iyo vakatotirenga kuti flag inofanira kumira yakadaiwo haifaniri kudai haifaniri kupidigudzwa. It's supposed to be like this kuti straight. I remember ndakakorektwa nevanhu more than 6 maticha emunomu achinzi misa flag yakadaiwo so misa flag yakadaiwo so every time guys. That time I remember ndatofunzwa kuti iwo mamisiro wangu akaita seflag kuita zvokudaiwo so inenge iri sign of disrespect kutype people because flag yako inofanira kumira yakadaiwo so not kudaiwo so not anyway like imwe uri kufungira no inge wakaoma ndo zvimwe zvandotofunga hangu zvandakadii zvandakaona. Then katuru futi kamwe kandiro remember yakamboitika so there's this unoziva kuno kune vanhu vaya handakambokudzai kuti handisi kuti ndiva ndeudzere kuti zvamunoona zvinoitika paguju mupiyo zvezvera kunoku zvitorikowo ende something chandakanoita ndechekuti vanhu vekunoku vari ndikufanira kungokuudzai kuti marandomu ndakamirira kalaptop kangu ako kuti kaite
vanhu vekunouka vanotochiva life yekukorea. Saka most of them vanoda kusurviva like Korean people. Handiti maona manje. Then vanoda futi kutange varungu. I remember there's this other guy. I started like vana Gujumpiyo vanenge vari rich people. So I think, let's say for example, aifamba kana kuti neFerrari kana kuti neLamborghini. I don't know. I cannot say. I don't know. Maybe paGoogle vanogona kutaura. I don't know. Ndinganyeba handizivi. Ndinotione paGoogle. I don't know. Ndingataura zvekunyeba. Ndikataura kuti 6 million ndotanga kunzwa nyeba. Thailand population. And 69, but this is 2018. 69.43 million in 2018. 2020. In 2020. And 66.56, but this is 2019 million. 2020 I don't know. And I don't know how it works. The population in Thailand, so maybe you can Google when you go more now. I don't know the population there. Then chikudze nyaya mukomana angane like Lamborghini. Saka aifamba animaziva kuti kuno vanonyanya kushandisa mamotorbikes. Mamotorbike akawanda asingamboiti. Saka this guy manje aidrive achibva kwaaibva, rich kids veve achidrive achibva zvakaitika muna 2017 zvazvo. Achidrive achibva kwaaibva munhu wemamotorbike, vanhu vemamotorbike vanenge vachingopinda-pinda nepavasingakwani. Ndozvakaitika ipapo. Ndobva angodaiwo so iLamborghini guys. Motorbike iyi ndo motorbike iyi Lamborghini. Saka motorbike vanenge vachipinda mukati dai vachipindiridza nemukati memota kana muri bheko kubozi munenge mune traffic yakawanda. Saka uyu munhu wemotorbike anenge akangodaiwo mbichana kuenda kunoguma Lamborghini yaya. Mbichana kwete kuti too much mbichana. Vangoiguma 1 second. Aiguma zveka 1 second keke ndobva apfuura kudai so. But paakadai manje akabva anomiswa netraffic. Uye ndobva abuda agorova munhu wemotorbike yayo zvikamtinda kunotsoda like zvekutesa kisi paLamborghini paakweshera pacho kudai so. Ndobva anzi gwadama futi ukumbire regerero. Guys, nyaya yakanetsa iyoyo. Kana ndisavesina akabva ati gwadama futi. Nokuti akabva agwadama achinzi bhutsu Herald but yakatsenda ikabuda mumanewspaper ikatozoguma yapindirwa ndokuti vanova nemari vaivai. Mai mwana achida kunokumbira regerero kune munhu wemotorbike. Apa ndofunga munhu wemotorbike anga atoriwo fama like vanenge vachitambudzika vaivai ndiye akagwadamiswa. Apa vanga vari mudhara mukuru vakagwadamiswa nemwana pakati peroad. Vanhu vatora video yatrenda. Apa nenge anga atori mwana wemapoliticians. Muona manje. Zvakaoma. Anyway, ndione nditi so naTP zviri say, oh my god, sandakangamwa. I think next Saturday tikuita next Saturday tikuita competition yedu yeuyu. But I probably think kuti tichaita hedu yemaNoodles because ini ndo handinawo right now. Zvekuzoenda kunotenga mauyu I think handichakwanisi guys. My apples right now I can't. So maybe we'll resort to maNoodles. That's what I'll probably do. zvemaNoodles maybe. So ndandichimbozama kubata vamwe vacho vakambotaura neni kuti vachiri kuda here or not. Saka kana pane ari interested kuti aparticipate, just get in touch with me because vakuti ndakapesa kuti nawo pane nguva.
ndakapesa kutaura navo pane nguva. Saka napanoda kujoina iri kusponzwa yeuyu ndapuwa mapuraizi. Ndichazotaka pandakangana kutosa mapuraizi pamwe mangwana ndichauya nawo futi. Ndakutaura kuti imari yakati yakati yakati. Number 1 mari yakati, number 2 mari yakati. Kangana mine ndione kuti ndokwanisa kutarisa here ipapa. Oh my god. Okay. Alright. Yeah. Ndamawana maprice. Right. Saka tati next week tine musi Friday tinofanira kuita kacompetition kedu kaya kaya. Saka number 1 ati 25 US dollars ndiwe anowina. Tizvirapo. Yes. Number 1 25 US dollars. Number 2 20 US dollars. Number 3 10 US dollars. Saka ndo maprize acho mamiriro akaitwa ari kusponzwa zvavo nemunhu 1 ndiye ari kusponza. Ndakana kuzomubvunza kuti chamubvunza kuti doda kutaura zita rako here kuti doda sei. Saka ndiye ari kusponza yenext Saturday iyo. So if you want to join yekudya noodles maybe using my chopsticks, just get in touch with me. Mondiudzawo kuti muri kuda here kana kuti hamusi kuda. Guys, that's gonna be what? Yes, number 1 25 US dollars, number 2 20 US dollars, number 3 10 US dollars, guys. Sada kujoina guys, ndibatei kana da kujoina. Kana muda kujoina. Blendinanza ndiyari. But this time chikuita noodles ga cheti chingwa. This time noodles. We'll figure it out. It's not fun to say, but this time noodles. Do I took it? Saka sponsor auya akati anda kusponsor ndidzokorodze futi kune avo vada kunzwa. Number 1 ati anowina 25 US dollars. Number 2 anowina 20 US dollars. Number 3 anowina 10 US dollars. Maybe ku number 3 ndokwandei ndiri ikoko. Choputsika ndamborishandisa. Ataita that next spoon, guys. It was gonna be funny. Because spoon yes, let's do next spoon in America, guys. Guys, let's do ma uyu gikini ne spoon. Spoon yakaoma. Natipihuya shamwari undi shamwari tikekese totsvaga mwe 2 or 3 wada kujoina. Ndibhoisa ndokwanisa kuisa nyika ichiri. Handimbofana kuisa kira clip. Ngirikini inonzi link. Kozi vamwe vanogona kushandisa mauyuka. Inani magoni. Really easy pauyu pama noodles, really? It's really difficult kudya pama noodles chi. Spoon ndakamboizama ini. Spoon ndakaizama ikandinetsa, guys. I think it takes all right, chopsticks bowl. And how many packets? Tikati 3. Kumbotanga ne 3. Or maybe 2. There is a link. More pinda muchi. And a Kelvin mjuru. Spoon is easy because unokwanisa. Okay. All right. Saka chopsticks. So the chopsticks kwedi koko.
natipi huya shamwari blandina kada dzoka shamwari zvirambidzwi inini handina machopsticks I think ndichatomatsvaga nameno nekuda kuenda tomakangana ndakarasa zvinhu zvangu zvese ndichatomatsvaga pauyu ko tikati mastro mastro aya chaiwo guys mastro chaiwo mamaziya unosvava uchengera ndakuzama kuti neusore richipiswa natipi handikutembe natipi wakapita kugona kubata machopsticks ka saka nablandina kana upinda huya natipi huya shamwari because like vamwe vacho nevandanga vakati vari kudaka navari kungoti usi saka handisi kuda ndoda kudhila nevanhu vandiri kutoziva kuti vari kutongouya ipapo bcause ndobva ndaziva kutoti pandopa feedback munhu wacho ndinenge ndichoziva ndine answer ipapo so guys ndauya nhasi ka handitozivi kuti vanhu vanozoti hanzi kuri kwafevha vamwe vari kudzokorodza ndiri kutotaura panapa ndopandiri kutaura because this one anditi I will let you know saka inini normally handinyanyi kuda kudhirana china I will let you know because unogona kundidisappointa I will let you know haisi safe in my life zvangu and ona manje I will let you know handinyanyi I will let you know iri a little bit difficult kana kuda kuita zvinhu zvokuti muchiziva kuti zviri sure so normally ndoda kuti zvangu ndibva ndakuziva kuti are you in or not ona but my apples right now I don't know I will see aiwa guys kana pada kuti maapples gangapawana nonitengerawo maapples nacho guys because you have to understand me kaini kuti ndine zvinhu zvangu zvakandiwandira guys it means kuti I have to go and look for tumalunch box twacho zvokuisa mvura tutu twacho tokuti it's an interesting game but chokwadika I don't think right now I'm fit kuti ndiende kunotenga malunch box nekunotsvaga maapple budget yangu haisi kundiitira ndo chokwadi pamberi pamwari saka ndandangochuza kuti you know what I'll just do zvemanoodles ndo andinawo saka mukuti chii guys ndo zvandiri kufunga hangu personally cause handidi kuita zvinhu zvandisingakwanisi ona right now budget dzangu hadzisi kutendera kuti ndiende kunotenga malunch box ndoisa umumvura then ndonotenga futi ndoenda futi kunotenga mauyu my budget is not allowing me to do that oh manjenje how are you Deepy manjenje long time ukundizwa ibhoku seiko kutori bhoka njani kuibhoa meneko ndakuisa foni wati ndanga ndadonhedza foni sori hamtiti chii foni yangu yadonha ndadonhedza runhare mamda kuti ndanchida kupinda mucompetition ndatongona zvangu pasina ari kupinda problem pindai because now ndoda kubva ndangoziva kuti who is in who is out nemachopsticks inini pesa mona manjenjenje kati maapple yakanaka but right now like ndikuziva pepanaiti zvonini ndanga ndagadzirira kuti ndiende kumba zvikasafamba zvakanaka so now it means kuti ndandisina chinhu futi again so I cannot start kunotenga futi indandarasa zvinhu zvese aiwa zviti I can't ndandarasa like literally almost everything ndangosava ndakaplate pakuti ndishandise hwarika kamendoshandisa sei aiwa manoodles atori bhoiwawo manoodles atori bhoiwawo
I think I'm winning my door and do first time they can do Kwanisa. Hey, what are you boy? Wow. Sakanachi pia atakuda Blantina kuona Blantina watu kuda then itikati chipi Blantina inini na manjenge. Kana pana ari kuda munongopinda mutuudza kuti muri kuda guys. Vamwe vacho handizodi kuti ndimirire wiki rese ndangomirira kuti ndizoti asati yes or no. Yes or no. Because we are what I will let you know. I will let you know. And I will let you know. Unogona no ndazoita something saka toda kuzwa nemunhu ari certain because apa pamunhu apledger already ka machopsticks Blantina machopsticks ka andiko machopsticks kana tsunga reshe unongotora kana kuti 10 cents handiti machopsticks zvezvi akutombodiwa anoshamisira inini I will go and look for the cheapest sales at 21 kana haripo anosiyana machopsticks zvitanda guys ndezveudwa bisi zvitanda izvi zvekuningirina zvekutestisa makeke practice ndotombotsvaga shamwari muchinese from tomorrow handirini lokati yakadapinda futi hazvinana problem next week Saturday musi wa7 November ndo patiri kunyika hanzi kuSouth Africa hanzi anoita mari machopsticks Blantina zvakati handifungi kutoti kana keki hanzi anosvika ini because I remember ndakakatenga chicha zveuyuka akasvika kuneunoti 40 cents here ini ndaitori nawo unotigarasa hanzi chi toothpick kumadya netoothpick guys hapana nowina dei position yekamera isinganetsika taiwadyira muflat waitora flat obva wadya wakadai so panoti toothpick manja but toothpick it will be fun handiti toothpick ndio inoita guys it will be fun I can imagine. Tukwadika pauyu pamachopsticks kuona manzenje anitozwa kubata inangwani magoni saka manzenje akatozibhita kudhara. I've never used them. Ndogona mabata ndakadzidziswa nevana. Ndo vakamboya nawo. But toothpick. Yes. Who came up with the idea? Who came up with the idea? No, Blantina, don't worry. Kusafanochaga kunochaga mama chopsticks. Blantina, that is a toothpick. That is a toothpick, manjenje. I'm some toothpick. Iyo toothpick with Blantina ndio atakuza nayo. My cocktail sticks. Tuda toothpick ndio atundayo unoziko kuti handisi. Toothpick ndio inonasonakisa because noti bhera mwe satigona kumashandisa machopsticks. Wow. Musiyo ndinoone I can't wait. Andafuna zitona ndakudhara toothpick. Blantina ndio kutenga machopsticks. Takuda izvo.
toothpick kana cocktail sticks, cocktail something. My chopsticks. Ndizvo zvizvika toothpick. Ukanotarisa mushopa zvinonzi toothpick zvakati cocktail sticks. Isi tinozvishandisa ndezvekugadzirisa kamacocktail machiisa sausage, cheese, chichichi. Toothpick but anonzi cocktail sticks. Whatever they are called. Toothpicks. $30 here. Ndotandatenga ichocho vanangogadzikapo kuitira in case handizvo kuti ndopinda muround number saka ndambogara waripo kare. Oh my God. So tita prepare space taitoita kana mangwana. Munhu ari kusponsor anobatika Saturday. Saka tongomira kuita Saturday next week in Saturday. That would be so interesting, guys. Next toothpick, here we come. Say hi, Shema. Hi, Shema. Hey, how are you? Good. How have you been? Good. Come and eat. Yum, yum, yum. Auntie? Sure, Shema. What are you eating? Scone. Hey, how are you? What's that? A scone. What's that? A scone. It looks like guinya. Yeah? Yeah. Get it from You know guinya? You know my guinya? No. Yeah, that's magwinya. The one you're eating is called magwinya. Repeat after me. Say magwinya. Mavinya. Yes. Fati kuku. Okay, butter. Magwinya. Saka. Saka anonzwa kukona. That's butter. Anonzwa shoko. Iwo unoona rurimi rwangu unofunga kuti rurimi rwangu ndo runovadzidzisa chirungu chakanaka kudai. What's the other butter instead? You don't need. Mama? Butter. There's your butter. You need it. It's gonna be fun. And my apple ain't going to takangopedza tadya. My apple takangopedza round tadya mepo. Guys. Wanzo here Shema. Happy family amukuda kupinda pa challenge. Ndingana number 3 acha nitapita kuti ndieke. Isitoka pale number 4 ka. Practicing. Shema. Practice kurya ma apple. Aiwa iskoni. Kapisi keskona kazvitudzidzira kubaya. Because but manje pamuri kuita next time hani mukona pane uyenyu kana mune table moto mekasiwa kuti madzosa table nekumashure kuti tinyase kuona both tesingaoni. All right. Tozodya rice kana toothpick. Tozodya rice ne toothpick. Another Saturday, I told you, but those are the way. Rice ne toothpick.
on chopstick, rice ne chopstick ribatike zvekuti randiti. Rice. Ivo havadyi here varidzi vazvo ameno. Aiwa togona kuupgrade toenda pachopstick. Aiwa todati toothpick nerice tinyatsonoribaya kudai. Saka ameno anobika basmati rice. Ameno anobika basmati rice rinoibva riri 1-1. Vanopedza mwedzi vakagarira plate. Unotobika long grain, unobika richi. Rinenge rakaita masadza rakanyatsobatana kuita kunge sadza. Unongonochera. But manje apa pochita iyo yekudawo so netoothpick yacho chinonga rice netoothpick. Hazvidi saizi. Zvenge zvichida hazvo but it will be fun. Dya rice netoothpick. Apa izvimauye zvangu zvosina ndarasa ini zvandaiekera. Ndinoduza ndisimuke netoothpick. Ndikuona manudhuru achipedza. Ndikuona nudhuru ichiramba kusimuka guys. Saka toti 1 packet katotanga ne1 packet handiti. Saka anenge akuudza kupedza. Anenge akuudza kupedza. Ndigirikina. Uyu magaya anondoda kuti magaya Shane and Jane here to family guy. I'm just gonna go join now with competition guys. My number 1, you guys have no one to use root. Coach in local jamuvira. Na TP na Blanchina. So I took one more. Happy family, I'm supposed to join. Number 1, I'm going to $25. Number 2, $20. Number 3, $10. This time I'm going to number 4. That's enough for now. This time I'm on number 4. Doesn't know book and send the message. Send a plus 66800915372. Ndikuone izvozvi tikonfirme kuseni. Plus 66800915372. Tisendere message. Wait, family ati hagone patoothpick. Vimbai trinos ndivandi kuti ndandisendere message tikonfirme tesexside. Saka 6 people because we always deal with 6 people. Saka 6 people tingita kwana. Plus 66800915372. Plus 66 number. Oh, it's putting it in your 680091539 72. All right. Sister Lokadia, ndine number dzenyu ke Sister Lokadia munhu. Vonga handimuzive. Vonga itsaino handimuzivi. Kaneda kuzotsira pa follow up ndakuzoda kuita mauyu ndekupa vanhu malink. Nekumeka short vane matoothpick avo. Wow, be very nice kana kuti kaona umwe ari kuZimbabwe guys. Simbei trainosi ndaisa nhamba ndisendere ndibva ndaziva kutekera kutochinja zvangu taitira vanhu ndenda kuitichi. Nyaya yangu ichazoita mangwana.
Maybe you're not setting with me. What the hell, man? Deva kuti chisuonekwe kudya noodle netoothpick. Hakuna anofana kudai so uri kudai so wodai handisi wodai Hauteere plate. ukadai uri watita ukadai watita unofana kudai so Noodle ndinofanirwa kuuya kwauri. ukangodai so watoruza. Disqualified. So it means you are losing. Yes. Watobuda mugame. Handi ndakazama kukubata yakaramba. Natsinosi. Facebook ngiyathola ku-Facebook wacho. Tobacco. Bimbai. Trino. Okay. And this is no toothpick rako. Ricardo, no, ngane toothpick this. It's a toothpick. So no getting help from your hand. Oh, Bongai. Takunda message Bongai tries. Table yangu hivi nataka tuisenga kama sasa ndio disadvantage. Nianze sa table yangu hapa. Jodonyera hapa. Ndio. Musimina ngana leo so. Yedapo. Mundu wakachasera kuti usina kuchasa uchibaya wakadao so. Shema iwe karika titarise. Tinonyatsotarisa. Kona kuti riri kuuya here? Unozwa kuti avari kupi ava? Vanonzi Bongai. Ari kuzima, ari kusouth Africa, ari kupi? Unozwawo vamwe vari kuimba. Yes. I think that's it for today, guys. Ndatochinja topic yangu ikatanga kuti USA. This time, all right, okay. This time, sakatine SA local jamundira, SA Bongai, SA Blantina, Thailand, EAU, UAE. This time the share mna kuZimbabwe. Okay, cool, guys. I'm not sure it's all Zimbabwe, but I will let you know. Saka. Anyway, guys, I think that's pretty much it for today. Handitairi bhoto nana pakati papapo. Tichigadzirira kuzodya netoothpick. Okidokiri bo. Bye. This is gonna be a very difficult challenge, guys. But anyway, guys, bye. I cannot wait for next week Saturday.
mangwana ndo pachanzoka nestory time yangu nhasi ndachimboda kutanga ndaita mazita saka now I have 6 participants. I'm good to go. Ndichadzosera feedback kuti vanhu ndavawana rega nditonyora kuti mazita what are their names saka tati natipi UAE inonzi UAE yakati EAU guys inonziko nyika iyi 2 1 excuse me 1 na TP 2 Lantina SA 3 local SA 4 Wongai SA 5 UAE right Tatichina P2 Plantina SA 3 local SA 4 guys 5 change UK 6 7 Thailand guys vanhu vari kuzimbabwe mungutilasisa guys Zim what's cooking vari kuzimbabwe what's cooking okay guys good night I'll see you tomorrow ndikudzova ndopachera story time mangwana bye